Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Mavambo chapter 25 kana kuti Genesis 25. Musoro unoti Kufa kwaAbrahama. Abrahama akawana mumwe mukadzi, zita rake ainzi Ketura. Akamuberekera Zimurami, Jokishani, Medhani, Midhiani, Ishbhaki naShua. Jokishani akabereka Shebha naDhedhani. Zvizvarwa zvaDhedhani zvakanga zviri vaAshuri, vaRetushi navaReumi. Vanakomana vaMidhiani vakanga vari Efa, Eferi, Anoki, Abhidha naEridha. Vose ava vakanga vari zvizvarwa zvaKetura. Abrahama akasiya zvinhu zvose zvaakanga anazvo kuna Isaka. Asi paakanga achiri mupenyu, akapa zvipo kuvanakomana vavarongo vake uye akavabvisa pamwanakomana wake Isaka akavaendesa kumabvazuva. Pamwe chete, Abrahama akararama makore 175. Ipapo Abrahama akabudisa mweya wake akafa akwegura kwazvo, ava mutana uye ava namakore mazhinji, uye akasanganiswa navanhu vake. Vanakomana vake Isaka naIshmaeri vakamuviga mubako reMakapera pedyo neMamure, mumunda waEfroni mwanakomana waZofa muHiti, munda wakanga watengwa naAbrahama kubva kumuHiti. Ndimo mavakaviga Abrahama nomukadzi wake Sara. Shure kwokufa kwaAbrahama, Mwari akaropafadza mwanakomana wake Isaka, uyo akagara pedyo neBheeri raHairoi. Vanakomana vaIshmaeri. Iyi ndiyo nhoroondo yomwanakomana waAbrahama, iye Ishmaeri, akaberekerwa Abrahamu naHagari muIjipita, murandakadzi waSara. Awa ndiwo mazita evanakomana vaIshmaeri akanyorwa muurongwa hwamaberekerwo avo: Nebhayoti dangwe raIshmaeri, Kedhari, Adhibheeri, Mibhisamu, Mishima, Dhuma, Masa, Hadhadhi, Tema, Jeturi, Nafishi naKedhema. Ava ndivo vaive vanakomana vaIshmaeri, uye aya ndiwo mazita avatongi 12 vamarudzi maererano nemagariro avo nemisasa yavo. Pamwe chete, Ishmaeri akararama makore 137. Akabudisa mweya wake akafa, akasanganiswa navanhu vake. Zvizvarwa zvake zvakandogara munzvimbo yaibva kuHavhira kusvikira kuShuri, pedyo nomuganhu weIjipiti, kana munhu achienda akananga kuAshuri, uye vakagara vachipesana nehama dzavo. Mumwe musoro, Jakobho naIsau. Iyi ndiyo nhoroondo yemwanakomana waAbrahama, Isaka. Abrahama akabereka Isaka, uye Isaka akanga ava namakore 40 ekuberekwa paakawana Rabheka mwanasikana waBhetueri muAramu. Aibva kuPadhani Aramu uye ari hanzvadzi yaRabhani muAramu. Isaka akanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha nokuti akanga asingabereki. Jehovha akapindura munyengetero wake, uye mukadzi wake Rabheka akava nemimba. Vana vakanga vachisundana mukati make, iye akati, Seiko izvi zvichiitika kwandiri? Saka akaenda kundobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, Ndudzi mbiri dziri muchizvaro chako, uye marudzi maviri achabuda mauri, achaparadzana. Rumwe rudzi ruchava nesimba kupfuura rumwe, uye mukuru achashumira mudiki. Nguva yokubereka kwake yakati yasvika, onei makanga muna vakomana vaviri muchizvaro chake. Akatanga kubuda akanga ari mutsvuku, uye muviri wake wose wakanga wakaita senguo ine mvere. Saka vakamutumidza zita rokuti Isau. Shure kwaizvozvo, munin'ina wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaIsau. Saka vakamutumidza zita rokuti Jakobho. Isaka akanga ava namakore okuberekwa 60 Rabheka paakavabereka. Vakomana vakakura, uye Esau akava mudzimba akachenjera, murume wesango, asi Jakobho akanga ari murume akanyarara, achigara pakati pematende. Sezvo Isaka aifarira nyama yemhuka, aida Esau, asi Rabheka aida Jakobho. Rimwe zuva Jakobho paakanga achibika zvokudya, Esau akasvikopinda achibva kusango, aziya nenzara. Akati kuna Jakobho, Ndokurumidzawozve undipewo zvimwe zvokudya zvakatsvukira izvo ndidye, ndava kuziya nenzara. Ndokusaka akatumidzwawo zita rokuti Edhomu. Jakobho akapindura akati, Tanga wanditengesera udangwe hwako. Isau akati, Tarira ndava kuda kufa ini, ko udangwe huchandibatsirei? Asi Jakobho akati, Tanga wandipikira. Saka akapika mhiko kwaari, achitengesa udangwe hwake kuna Jakobho. Ipapo Jakobho akapa Esau chingwa nenyemba, akadya uye akanwa. Ipapo akasimuka akaenda. Saka Esau akazvidza udangwe hwake. Chapter 26 Isaka naAbhimereki. Zvino munyika makanga mune nzara, isati iri nzara iya yakatanga kuvapo panguva yaAbhurahama. Uye Isaka akaenda uye Isaka akaenda kuna Abhimereki mambo wavaFiristia muGerari. Jehovha akazviratidza kuna Isaka akati, Usaburuka kuIjipiti, gara munyika yandinokuudza kuti ugare. Gara hako munyika ino kwechinguva, uye ndichava newe uye ndichakuropafadza, nokuti kwauri nokuti kwauri nokuzvizvarwa zvako ndichapa nyika iyi yose, uye ndichasimbisa mhiko yandakapika kuna baba vako Abrahamu. Ndichaita kuti zvizvarwa zvako zviwande senyeredzi dzokudenga uye ndichavapa nyika dzose idzi, uye kubudikidza navana vako ndudzi dzose dzapanyika dzicharopafadzwa, nokuti Abrahama akanditeerera uye akachengeta zvaidikanwa neni nemitemo yangu, zvirevo zvangu uye nemirayiro yangu. Saka Isaka akagara kuGerari. Vanhu venyika iyo pavakamubvunza pamusoro pomukadzi wake, akati, Ihazvanzi yangu, nokuti akanga achitya kuti, Mukadzi wangu. Akafunga mumwoyo make achiti, Vanhu vomunyika umu vangandiuraye nokuda kwaRibheka, nokuti akanaka kwazvo. Isaka akati agara ikoko kwenguva refu, Abhimereki mambo wavaFiristia akatarira pasi napahwindo akaona Isaka achitamba nomukadzi wake Rabheka. Abhimereki akadana Isaka akati, Mukadzi wako chaiye uyu, seiko wati hazvanzi yangu? Isaka akapindura akati, Nokuti ndafunga kuti ndingafa nokuda kwake. Ipapo Abhimereki akati, Chiiko ichi chawaita kwatiri? Mumwe wavarume aigona kunge akavata nemukadzi wako uye ungadai wakazouyisa mhosva pamusoro pedu. Saka Abhimereki akarayira vanhu vake vose achiti, Ani naani anobata murume uyu kana mukadzi wake achaurayiwa zvirokwazvo. Isaka akadyara zviyo munyika uye mugore racho iroro akakohwa zvakapetwa kazana, nokuti Jehovha akamuropafadza. Murume uyu akava mupfumi, uye pfuma yake yakaramba ichiwanda kusvikira apfuma kwazvo. Akanga ana makwai mazhinji nemombe dzakawanda navaranda vakawanda zvokuti vaFiristia vakamuitira godo. Saka matsime ose akanga acherwa navaranda vababa vake panguva yababa vake Abrahamu, vaFiristia vakaadzivira vachiazadza nevhu. Ipapo Abhimereki akati kuna Isaka, Ibva uende kure nesu, wanyanya kuva nesimba zvokutipfuura. Saka Isaka akabvapo akandodzika musasa mumupata weGera akagara ikoko. Isaka akacherazve matsime akanga acherwa panguva yababa vake Abrahamu, iwo akanga adzivirirwa nevaFiristia shure kwokufa kwaAbrahamu, uye akaapa mazita mamwe chetewo akanga atumidzwa nababa vake. Varanda vaIsaka vakachera mumupata vakawanawo tsime remvura yakanaka. Asi vafudzi veGerari vakakakavadzana navafudzi vaIsaka vachiti, Mvura iyi ndeyedu. Saka akatumidza tsime iro zita rokuti Eseki, nokuda kwokuti vakapesana naye. Ipapo vakacherazve rimwe tsime, asi vakakakavadzana pamusoro parowo, saka vakaritumidza zita rokuti Sitima. Akaenderera mberi kubva ipapo akachera rimwe tsime, uye hapana munhu akazokakavadzanazve naye pamusoro paro. Akaenderera mberi kubva ipapo, akachera rimwe tsime, uye hapana munhu akazokakavadzana naye pamusoro paro. Akaritumidza zita rokuti Rehobhoti, achiti, Zvino Jehovha azotipa nzvimbo uye tichawanda munyika. Kubva ipapo akaenda kuBheeri-shebha. Usiku ihwohwo Jehovha akazviratidza kwaari akati, Ndini Mwari wababa vako Abrahamu. Usatya, nokuti ndinewe. Ndichakuropafadza uye ndichakurisa zvizvarwa zvako nokuda kwomuranda wangu Abrahama. Isaka akavaka aritari ipapo, akadana kuzita raJehovha. Akadzika tende rake ipapo, uye pakare ipapo varanda vake vakachera tsime. Zvichakadaro, Abhimereki akanga asvika kwaari achibva kuGerari, aina Ahusati aive mupamazano wake naPikori mukuru wavarwi vake. Isaka akavabvunza akati, Mavingeiko kwandiri, sezvo makanga muri mhandu dzangu uye makandidzinga? Vakamupindura vakati, Takaona pachena kuti Jehovha akanga anewe, saka takati, Panofanira kuva nechitenderano chemhiko pakati pedu newe. Ngatiite sungano newe yokuti iwe hauzotiitiri zvakaipa, sezvo isu tisina kukubata zvakaipa asi takaramba tichikuitira zvakanaka uye tikakuendesa norugare. Uye zvino waropafadzwa naJehovha. Ipapo Isaka akavaitira mutambo, vakadya vakanwa. Mangwanani akatevera, varume ava vakapikirana. Ipapo Isaka akavaendesa parwendo rwavo, vakamusiya murugare. Musi iwoyo varanda vaIsaka vakauya vakamuudza nezvetsime ravakanga vachera. Vakati, Tawana mvura. Akaritumidza zita rokuti Shibha, uye kusvikira nhasi zita reguta richiri kunzi Bheerishebha. Esau akati ava namakore 40 okuberekwa, akawana Judhisi mwanakomana waBheeri muHiti, uyewo Bhasimeti mwanasikana waEroni muHiti. Ivava vakarwadzisa Isaka naRabheka. Genesis 27 kana kuti Mavambo 27. Musoro unoti Jakobho anowana maropafadzo aIsaka. Isaka akati akwegura uye meso ake akanga aneta zvokuti akanga asisaoni, akadana Esau mwanakomana wake mukuru akati kwaari, Mwanakomana wangu. Iye akapindura akati, Ndiri pano. Isaka akati, Zvino ndava murume mutana uye handizivi zuva rokufa kwangu. Naizvozvo zvino tora zvombo zvako, goba rako nouta ugoenda kusango kuti undivhimirewo mhuka, ugadzirire zvokudya zvinondinakira, ugondivigira kuti ndidye, kuitira kuti ndikupe maropafadzo angu ndisati ndafa. Zvino Rabheka akanga akateerera Isaka paakanga achitaura nomwanakomana wake Esau. Esau akati aenda musango kuti andovhima mhuka kuti agouya nayo, Rabheka akati kumwanakomana wake Jakobho, Tarira, ndanzwa baba vako vachiti kumukoma wako Esau, Ndivigirewo mhuka ugondigadzirira nyama inonaka kuti ndidye kuitira kuti ndigokupa maropafadzo angu ndisati ndafa. Zvino chinzwa, mwanakomana wangu, nyatsoteerera uye uite zvandinokuudza. Enda kuzvipfuwo unondivigira mbudzana mbiri dzakaisvonaka, kuti ndigodzigadzirira baba vako nyama inonaka nenzira chaiyo yavanoda. Ipapo ugoitora uende nayo kuna baba vako kuti vadye, kuitira kuti vagokupa maropafadzo avo vasati vafa. Jakobho akati kuna Rabheka amai vake, Asi mukoma wangu Esau munhu ane mvere, uye ini ndiri munhu ane ganda risina mvere. Ko kana baba vangu vakandibata? Ndichava somunhu anovanyengera uye ndikazouyisa kutukwa pamusoro pangu pachinzvimbo chokuropafadzwa. Mai vake vakati kwaari, Mwanakomana wangu, rega kutukwa kuuye pamusoro pangu. Iwe ita zvandinoreva, enda unonditorera idzo. Saka akaenda akandodzitora akauya nadzo kuna mai vake. uye akadzigadzira nyama inonaka nenzira chaiyo yaidikanwa nababa vake. Ipapo Rabheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaEsau mwanakomana wake mukuru, dzaakanga anadzo mumba, akadzipfekedza mwanakomana wake mudoko, iye Jakobho. Akafukidzawo namatehwe embudzi maoko ake uye nenzvimbo dzomutsipa wake dzakanga dzisina mvere. Ipapo akapa kumwanakomana wake Jakobho nyama inonaka nechingwa chaakanga abika. Akaenda kuna baba vake akati, Baba vangu. Vakapindura vakati, Ndiri pano mwana wangu, ndianiko? Jakobho akati kuna baba vake, Ndini Isau dangwe renyu. Ndaita sezvamandiudza. Ndapota, mukai mudye nyama yemhuka yangu kuitira kuti mundipe maropafadzo enyu. Isaka akabvunza mwanakomana wake akati, Waiwana seiko nokukurumidza zvakadai mwanakomana wangu? Iye akapindura akati, Jehovha Mwari wenyu aita kuti ndibudirire. Ipapo Isaka akati, Swedera pedyo, mwanangu, kuti ndizive kana uri Isau mwanakomana wangu chaiye kana kwete. Jakobho akaswedera kuna baba vake Isaka. Iye akamubata akati, Inzwi inzwi raJakobho, asi maoko maoko aIsau. Haana kugona kumuziva nokuti maoko ake aive nemvere dzakaita sedzomukoma wake Isau. Saka akamuropafadza akati, Ndiwe mwanakomana wangu Isau chaiye here? Akapindura akati, Ndini. Ipapo akati, Mwanakomana wangu, ndipe nyama yako yemhuka ndidye, kuitira kuti ndikupe maropafadzo angu. Jakobho akaiisa kwaari akadya, uye akauya newaini akanwa. Ipapo baba vake Isaka vakati kwaari, Uya pano mwanakomana wangu unditsvode. Akaenda kwaari iye akamutsvoda. Isaka akati anzwa kunhuhwira kwenguo dzake akamuropafadza achiti, Haiwa kunhuhwira kwomwanakomana wangu kwakaita sokunhuhwira kwesango raropafadzwa naJehovha. Mwari ngaakupe dova rokudenga noupfumi hwenyika, zviyo zvakawanda newaini itsva. Ndudzi ngadzikushumire uye marudzi akufugamire. Uve ishe wehama dzako, uye vanakomana vamai vako vakupfugamire. Vaya vanokutuka ngavatukwe, uye vaya vanokuropafadza ngavaropafadzwe. Shure kwokunge Isaka apedza kumuropafadza uye Jakobho achangobva pamberi pababa vake, mukoma wake Isau akasvika achibva kundovhima. Naiyewo akagadzira nyama inonaka akauya nayo kuna baba vake. Ipapo akati kwavari, Baba vangu, mukai mudye nyama yangu yemhuka, mugondipa ropafadzo yenyu. Baba vake Isaka vakamubvunza vakati, Ndiwe aniko? Akapindura akati, Ndini Isau mwanakomana wenyu wedangwe. Isaka akadedera nehasha akati, Ndianiko zvino avhima mhuka akauya nayo kwandiri? Ndaidya iwe uchigere kusvika uye ndamuropafadza, uye zvirokwazvo acharopafadzwa. Isau akati anzwa mashoko ababa vake, akaridza mhere nokuchema kukuru neshungu uye akati kuna baba vake, Ndiropafadzeiwo neniwo baba. Asi ivo vakati, Munun'una wako auya nokunyengera akatora maropafadzo ako. Isau akati, Haana kutumidza zita chairo here rokuti Jakobho? Akandinyengera kaviri kose, akatora udangwe hwangu, uye zvino atora maropafadzo angu. Ipapo akabvunza akati, Ko hamuna kundichengeterawo kana ropafadzo here? Isaka akapindura Esau akati, Ndamuita ishe wako, uye ndakaita hama dzake dzose varanda vake, uye ndamusimbisa nezviyo newaini itsva. Saka chiiko chandichagona kukuitira mwanangu? Esau akati kuna baba vake, Munongova neropafadzo imwe chete here baba vangu? Ndiropafadzeiwo baba vangu. Ipapo Esau akachema achiridza mhere. Baba vake Isaka vakamupindura vakati, Ugaro hwako huchava kure nepfuma yenyika, kure nedova rokudenga kumusoro. Iwe uchararama nomunondo, uye uchashumira munun'una wako. Asi paunenge woshaya zororo, uchabvisa joko rake kubva pamutsipa wako. Esau akavenga Jakobho nokuda kwokuropafadzwa kwaakapiwa nababa vake. Akati mumwoyo make, Mazuva ekuchema baba vangu ava pedyo, ipapo ndichauraya munun'una wangu Jakobho. Rabheka akati audzwa zvakanga zvataurwa nomwanakomana wake mukuru Esau, akatuma munhu kuna Jakobho mwanakomana wake mudoko akati kwaari, Mukoma wako Esau ari kuzvinyaradza nepfungwa dzokuda kukuuraya. Naizvozvo zvino mwanakomana wangu, chiita zvandinokuudza. Tiza izvezvi uende kuhasvanzi yangu Rabhani kuHarani. Ugare naye kwechinguva kusvikira shungu dzemukoma wako dzaserera. Mukoma wako paachazenge asisina kutsamwira, akanganwa zvawakamuitira, Ini ndichatuma shoko kwauri rokuti uchidzoka kubva ikoko. Ndorasikirwa nemi seiko muri vaviri zuva rimwe chete? Ipapo Rabheka akati kuna Isaka, Ndinosemburwa noupenyu nokuda kwavakadzi vechiHiti ava. Kana Jakobho akatora mukadzi anobva pakati pevakadzi vechiHiti vakaita sevava, kurarama kwangu hakungavi namaturo. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitigwa zvakanaka bayai like nekupawo vamwe vateerere. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.